isusu tichiri vadiki chaizvo vanhu vakafa pachinzvimbo chekuti vanhu vanofira nyika vagumire munguva yehondo, vanhu vakazoendera mberi nekufa vachifira opposition kuopoza matongerwo enyika. Asi kwatiri isusu magamba, nekuti vanhu vanenge vachiadvocata kusunungurwa futi kwenyika inoyi kubva mukubatirirwa kwayakaitwa nehurumende yegovernment. Mawo veterana vasati vasvinura vachitozvitsigira, handiti tinozviziva kuti mwoyo inosiyana. Vamwe vaitozviona kuti zvimwe zvinhu zvinozoitwa izvi hazvichisiri zviri mubumbiro remutemo, asi panguva yacho vaimbozvirega. Pamusoro iyi madzishe nemadzimambo, vana veZimbabwe, ndoda kuti ndimbotaura zvishoma panapa. Tinonzwa dzimwe nguva tiine shungu dzekuda kutaura, dzimwe nguva mukutaura kwacho tobva takundwa nepfungwa tobva tamboita hasha, pamwe pacho tinozopota tichiisa zvituko tisingade. Asi nhau inyaya yekurwadziwa nezvimiro zviripo. Munoona zvinoitika vana veZimbabwe, ukatanga kurova munhu akakumbira ruregerero ukaramba uchingomurova chete uchiti uri kumuranga pane chaatadza, akaramba achingokumbira ruregerero akati aiwa kana handichazviita ndazvinzwa, iwe woramba uchimurova, anozopedzisira aita hasha akutsvaga kuzvibatsira kuti kurohwa kuya kudi kuite sekunomira. Handiti ndo zvinhu zvinoitika pakati pedu isusu, uye ndo zviri kuitika pakati pevana veZimbabwe. Takashungurudzwa kusvikira tava nehasha, ndo dzinoita kuti vanhu vati kana vachitaura vanozoita mafeelings. Ipapo ndinopanzwisisa zvekuzopedzisira munhu akutoisa kana mazwi ezvituko. Pamwe dzimwe nguva tinenge tichikanganwa futi kuti tiri kurekodha zvinozoda kuti zvinzwikwe nevanhu, ende tikaisa nezvituko dzimwe nguva vanhu havachateerere zvatanga tichida kuedza kutaura, vanozongosara vakungoti apopota atoka. Ndo zvavanozongobata zvituko zviya zvatinenge tataura tichiisa. Saka ndine urombo nekuti ndini mumwe anotombotaura achituka nekupopota, nekuti ndinenge ndakakubatwa neshungu dzinenge dzakuwandisa dzezvimiro zvekurwadziwa kwandinako. Asi regedzai nditaure nhau yangu panapa. Handi munozviona kuti zvinhu zvakamira sei. Nguva yatiri kufamba inguva yakaoma, nekuti pane kunongedzerana nekusavimbana pakati pevana veZimbabwe nemawo veterans vakarwira rusununguko rwenyika. Nekuti ndakanzwa baba vakatumidzira imwe audio yavo apo, vakati aiwa imi vanhu hamusi kuziva zvinhu zviri kuitika. Dambudziko ranetsa nderezita rekuti ZANU, nekuti ZANU zita rayo rakashandiswa mukubata zvinhu zvakaipa stereki, ende ichocho ichokwadi. Saka harichisiri zita rekuti munhu anogona kuritaura pane vanhu achiti aroda kunzwikwa nevanhu, kana kuti aroda kutsvaga kunzwisisana nevanhu pakuita chinhu chakanaka. Izvozvo hazvibude, ichokwadi nekuda kwekutadzirwa kwakaitwa vanhu nemusangano weZANU PF pachingoshandiswa zita kuti ZANU. Pauraiwa munhu zvanzi ZANU. KuGlenview 2 munhu akapondwa masikati machena, vanhu vacho vanotonzi vakabuditswa nekuda kwevakomana weZANU, mayuthi eZANU, zvikanzi ZANU. Tine nyaya dzakawandisa. Ini pega pega pandinokanda audio ndinotogara ndichitotaura chimwe chiitiko chinenge chakamboitika munyika nekuda kwemabasa eZANU PF. Saka ZANU PF iyi yakatadzira vanhu. Zita rekuti ZANU PF rakatadzira vanhu zvakanyanyisa kwenguva yakareba. Munguva yaComrade Morgan Tsvangirai, nguva yeMDC, isusu tichiri vadiki chaizvo, vanhu vakafa
pachinzvimbo chekuti vanhu vanofira nyika vagumire munguva yehondo, vanhu vakazoendera mberi nekufa vachifira opposition, kuopoza matongerwo enyika, matongero ari kuita Zimbabwe, matongero ari kuita government yeZanu PF, zvakakonzeresa vanhu kufa, kureva kuti ropa riya rinotaurwa richinzi rakadeuka even kana ana baba vedu ana Mudharageza dai vanga vari vamwe vaitaura, vatomboita vachitaura futi nepanhu ipapapo, nekuti ivo vane vavakaona vachifa, vakafa munguva yavo yekurwira sununguko. Isusu tine vari kufa nanhasi vachifira futi nyika iyoyo, ende vari kufa ivavo vanhu zvisinei nekuti magandanga here kana kuti havasi magandanga, asi kwatiri isusu magamba, nekuti vanhu vanenge vachiadvocata kusunungurwa futi kwenyika inoi kubva mukubatirirwa kwayakaitwa nehurumende yegovernment. That is the same applies nemagandanga akafa munguva yehondo, kupondwa kwakaitwa ana Itai Dzamara munguva President Robert Mugabe vachiri kurarama. Tinozvirangarira zvese izvozvo nevamwe vanhu vakawandisa vakanyangariswa kusvikira munguva iye Mnangagwa uyo avapo pachigaro apo, nevanhu vese vakapondwa vachifira nyaya idzodzidzi. Vamiririri veopposition party, vatsigiri vaNelson Chamisa vakaurayiwa neZanu PF ichiuraya vanhu. Ndiri kunyepa here vana veZimbabwe? Vanhu vese vavo vakatofira nyika, kwete mawo veteran chete. Saka izvozvo zvinoda kuti zvikonsidwe, kunyange navo ana baba wana Mr Blessing Geza vachitaura nyaya dzavo idzi, vanofanirwa kuti vafunge vana vakasiyanirira dzisina vanhu vari kuriritira izvozvi izvi. Chirikadzi dziri kusara dziri vana vadiki zvakanyanya, zvimwe chete semaplaizi nezvakaitika munguva yehondo. Vakafirwa nevarume vavo, vakaabhudhaktwa. Izvozvi izvi Patson Dzamara naItai Dzamara, madzimai avo ari kuchengetwa nani, vana vavo vari kuchengetwa nani, nekuti vana havagoni kuzoroorwa naamai vavo pamwe chete. Vana vanongosara vari vokwaDzamara. Ivo vanhu, mhuri yekwaDzamara iri kuzvigona sei kuchengeta nherera dzina baba vakafa vari mwana mudiki? Handiti muri kuzviona kuti hondo haina kuzogumira muna 1980 muZimbabwe? Hondo yakaramba ichingoenderera mberi muZimbabwe tisingazvinzwisise, ende munguva dzacho izvozvo zvaitika under their nose, ivo mawo veteran vasati vasvinura vachitozvitsigira. Handiti tinozviziva kuti mwoyo inosiyana. Vamwe vaitozviona kuti zvimwe zvinhu zvinozoitwa izvi hazvichisiri zviri mubumbiro remutemo, asi panguva yacho vaimbozvirega vachida kuona kuti zvinofamba sei, vachivharwa kunze nekuonekwa kutonzi ava tikada kuvapa mukana vachatimisa kuita mamovements edu atiri kuita. Saka vaivharwa kunze. Icho chikwata chemawo veteran amuri kuona aya akutanga kupenga manje, kuramba kuti imi musatijairire mani, imi hamusiri mimi makatituma kuenda kuhondo. Takaenda kuhondo nekuda kwedu tega neushingi hwedu hwatakanga tiinahwo, ende takatopinda musango madzaitotsva pfuti. Saka mukada kutitora kunge sezvinonzi tiri madzimai enyuka, maakuzotitadza manje. Zvamuri kuona zviri kuita baba Geza vachipopota, izvozvo tinozvitenda, nekuti vanotaura vachiti iwo takanga taane nguva yakareba tichivharirwa kunze, tichimboedza kuda kuti tisvitse nyaya idzodzidzi kuti ndo mafambisirwo ari kuitwa zvinhu hana kunaka. Taikurumidza kuonekwa tobva tatokandirwa kunze, tobva tatovharirwa kunze tisabudikire. Ndosaka maiona vaipuwa zvigaro zvimwe zvinoita kuti vasatomboonekwe nevanhu, zvekuti nhasi unoyo taakutanga kuzozviziva kutoti munhu akanga ari mupati kwenguva ende atori nechigaro, asi chigaro chaipuwa ndechiyacho chekuitira kuti asave neinfluenzi inonyanya kubudikira kuvanhu, zita rake risaonekwe. Handiti muri kuzviona? Saka zvakavatorera nguva varume avo kuti vazozviona zvinhu izvi, kuti ndo zvazviri kuitirwa nai, nekuti zvinhu zvamunenge makarongerwa. Handiti
haipapo handipa blame zvapo, handirambi. Asi chinhu chandoda kuti nditaure manje, nyaya yangu iri pakuti zita reZANU PF iri zvarakasvibiswa. Muri kuona here zviri kuita ZANU PF vana veZimbabwe? ZANU PF irida kupusha maovetereni kuti vafome pati yavanotungamirira vanhu inzi ipati. Saka akanzi ipati, ZANU PF ine masimba ekuita zvainoda pamusoro pechinhu chinenge chagadzirwa sepati yeopposition. Ndosaka makaona mudhara wedu waGeza vakati kwete, isusu hatisi kuita zvepati. Kana zviri zvekuti pati ndeipa, aiwa isusu tisu takatanga ZANU PF, saka hatiudzwe kunzi takabuda here muZANU PF kana kuti tirimo muZANU PF. Hatisi kusenzesa nyaya dzekuti ZANU PF, asi tiri maZANU PF, asi hasiridzo nyaya dziri kudii, dziri kusenza ipapo. Pano pari kushanda nyaya yechokwadi cheZANU PF kuti yakafomerwa kusunungura vanhu vemuZimbabwe kuti vagone kudzorerwa nyika yavo, vagare munyika yavo vaine kuzvitonga. Ndo zvakataurwa namudhara Geza, kana ndisingakanganisi, semanzwiro andakazviita semunhu ane nzeve dzinonyatsokunzwa zvakanaka plus nekukurumidza kubata, ndisina masaidha ndinotarisa. Ndingada kuita zvemasaidha handingaite murume, handingaite murume. Ndopakuzopedzisira wakuita zvana Owen Mudha izvi zvekuzongopedzesera wakungoti kana nyango chakaipa chinongoitwa nekuda kwekuti saidhi nderako, sezvinoita uyu mudhara ichi chinhingirikini ichi, chibenzi ichi chamunoti chifu hwenje ichi, chimbwasungata china ukwana ichi, uya murume yoyaka. Ndosaka achirukwa musoro kutaura chokwadi. Murume uya kutaura chokwadi uyu anonzi hwenje uyu, dai akanga ari mukadzi akangofanana namai vaive kupiwa akwana wiki nochifayo, vachitamba rwiyo rwake rwuya runonzi amai weri. Ndo zvakangoita iye chifu hwenje. No wonder why akaimba rwiyo rwakadaro achiimbira president achiintroducer campaign yekuti vanhu vanoimba vachitambisa, vachitamba zvisina hunhu pamberi pevanhu kuri kufadza president. Ndosaka muchiona achirarama nezvekupiwa nevamwe varume, kufungirwa nevamwe varume, kuimpresa vamwe varume kuti agone kupiwa zvekudya zvekufidha mhuri yake, omira achizviti ndibaba. Hapana baba paya paya, hakuna varume wakadaro muZimbabwe. Murume wechishona chaiye chaiye anonhuhwa, murume wechishona chaiye chaiye ane manga, murume wechishona chaiye chaiye kumeso kwake kwakaunyana mutema-tema, ndiye murume wechishona chaiye chaiye. Kana ari mutsvuku anenge ari mutsvuku aine ganda riri rafu, ndo varume vechishona. Handisi kureva appearance, asi vane njere vatondinzwa zvandiri kutaura kuti murume wechishona ane ndebvu. Haana kana ndebvu murume uya, pfungwa dzake dzinoratidza kuva munhu asina kana ndebvu. Mudhara chifu hwenje is not a man enough kuti agone kuenda kunomira pane vanhu mukomana. Saka musamuteerere. Uye zvaari kuita izvo kaizvo zvekutuka-tuka kwaari kuita vanhu ka, anofanirwa kuziva kuti hapana chisingaperi. Ende pfungwa dzake dziri shallow nekutadza kuziva kuti hapana chisingaperi. Kana zichinge chazopera haafanirwi kuzopinda mucrossfire yenyaya dziri dzake, nekuti nyaya idzi dzakaitwa naMnangagwa idzi nemhuri yake dzinofanirwa kuzoperera kuvanhu vekwaMnangagwa nemhuri dzavo. Asi mahakiro aakuita ka, tokutaurira chokwadi, anofanirwa kuzotambira zvibereko kana kuti michero yemiti yaari kudyara nhasi pane zvaari kuita izvo, achituka kuti tukira mudhara wedu isusu akarwa hondo kuti hanzi uri dhongi. Chifu hwenje tiri kukuda, uri kuzvinzwa iwe, tiri kukuda chaizvo chaizvo iwewe. We want you. Da kutaurira chokwadi. Munofanirwa kusungwa nezvemaproperty zvese zvamuinazvo izvozvo. Munofanirwa kutongerwa utsinye neumbavha, muchitsigira zvakaipa kuti imi muwane kudya nemhuri dzenyu, kukonzeresa nyika yese kufa nekutambudzika. Handisati ndakamboona munhu akadaro, nekuda kwekuti iwe une usimbe, hauna chiwindi chekumira semurume zvekuti unogona kumirirawo mhuri yako yose zviri kuita vamwe vanhu. Akatoenda kudiaspora achitotiza, ari kutochengeta mhuri yake zvakanaka nekuti ari kusenzesa pfungwa nemaoko ake pane iwewe
unogwadama pasi petsoka dzemumwe murume kana kuti dzevamwe varume uchivabvunza kuti ndokuitirai chii, vachikuudza zvinhu zvisina basa kuti tinanzve pasi petsoka dzedu wovananzva iwewe kuti upuhwe kapurazi zvimbeu nezvimotikari. Wakapusa chaizvo chifu wenje. Ndambotora nguva yangu ndichitaura pamusoro pako. Fanika seiwe unondigumbura kana ndikakuona so. Unondigumbura kana pikicha yako chainondigumbura so. Ndakabvira kare ndakatongokumaka iwe sewe zvako wenje. Ndakatongogara ndakatongoona uyu munhu ndichitanga kukuona ndisati ndatomboona kubva pakatanga kutoemba nziyo dzako ndakatogara ndakatokuona iwewe saiwe yako wenje. Ndoda kuti unyatso kundinzwa chaizvo zvakanaka. Ndakatogara ndakatokuona kuti uyu munhu uyu aisafanira kunge ari muZimbabwe. Hautombokwalifai kana kuita Mozambican kana kuti muZambian. Haugoni kana kuita muSouth African hameno kuti ungaite murudzii chaizvo. Nekuti iwe hauko iwewe. Ndatopedza newe. Kana uchida uzopindura. Tiri kukudai. Handi ndimi Warakashi wacho. Tiri kukutsvagai muri kupiko kofoni dzamakatengerwa idzo ngadzisenze. Tiri kukudai. Ngadzisenze kafoni ngatisangane pamhepo. Tichasangana nemi pamhepo tichasangana nemi pane zvese. Nguva yamaiita zviya nekuenda kunoabducta vanhu muchiita zvinhu yakatopfuura. Zvamunonzwa naana Kerina vachitotaura kuti we are coming for you and we are coming for you for real. Musafungidzira kuti kunyepa. Ende kunyarara kwamakaita uko dai mamuri wangu matochera mwena mapinda. Nekuti musafungidzira kuti kunyarara kwamakaita uko makafaka. Aiwa handiti maimbopembera here muchiita zvinhu zvenyu naye vakomana veZANU-PF. Nguva yakareba makore mangani vanhu vachiuraiwa. Nhasi uno tiri kuchema vana vakafira nyika iyi. Kuchinza hakuna hondo. Saka hondo yacho inonzi yakanga yakapera papi. Imi mairamba muchingokontinya kuuraya vanhu. After 1980 makangoramba muchingokontinya kuuraya vanhu. Nenzira dzenyu dzese maingouraya vanhu muZANU-PF. Makambotanga muchiri kuita dzekuhwanda muchiita maaccident. Tina hama dzedu dzakafa maministers. Maaccident aya ndotorina sekuru wangu wakafa vanondirwadza. Ndine daka ndine grudge rimwe risingatomboiti. Especially na president wenyu Emerson Mnangagwa anofanirwa kutoti atozviziva. Ana sekuru wangu akauraya yeyuyu. Imomu mu-defense forces imomu. Saka anondikwereta, he owes me that man. He owes me a lot. He owes me. Ndoda kuti ndinyatso kutaura ichokwadi mese muchinzwa. Saka hatisi kudzora tsvimbo. Movement yana Mudarageza kuenderera kwayo mberi nekumboenda kwayo on world hazvisirizvo zvinomisa maconsequences amuinawo emimi amunofanirwa kuti muzosangana nawo mufese maconsequences enyu nekuti imi ndimi vaiti wezvinhu zvamakaita imimi. Saka zvinofanirwa kumirirwa nemi. Handiti mazvinzwa. Ndo zvatoda kuti tinyatso kutaurirana zvakanyatso kunaka. Mazviona. Vageza avo havana mhosva pakutaura kwavari kuita vachiti muZANU-PF. Vana veZimbabwe. Ndoda kutaura ichokwadi imimi munofanirwa kuti muzvizive. Because Vageza vari kuzviziva kuti vakangoti opposition chete zvaipa. Vanobva vatopa mukana zvima-CIO izvo nezvimapurisa nezvimwe zvimasoja sungata zvake mudhara uyu kuti zviwane simba nekuti vanowana simba stereki. Nigirikini yavo yavakagadzira stereki inonyanya kushanda when it comes to opposition. Vanobva kuti handei tinovhota. Saka apa hapasi kupinda nyaya dzekuvhota, gemu rakachinja. Saka regedzai baba Geza avo vaite nyaya yavo. Kana vachitotsigirwa ngavatsigirwe vakadaro, kwete zvekunzi opposition. Izvozvi zvitactic reopposition harishande vana veZimbabwe. The way yandiri kuzviona nazvo kungoti opposition chete matopisira cherahwe chenyu. Chimbomirai mese muri kushevedzera, tiri kuvaziva ana Comrade Nelson Chamisa mapresident eopposition party vese. Vese vamuri kuti ana Douglas Ngonzorawo kana kuti anaani vese. Haizvozvo haisi problem iwe. But achimbotomisai zvenyu mazita awo apa asati akupinda muri kumhanya vana veZimbabwe ndo maonero angu. Apa parida kutombonyanya tsigirana tiri kusaidi rimwe chete rekuda kudonedza chivi iri zimuti iri zihombe rinonzi ZANU-PF. Handiti muri kupaona. Ndo nyaya chete iri kunetsa ipapo. Saka hatifanirwi kuti tiende kunovapa zororo. Nzira dzese dziri possible dzekuti tiende kundorwa navo kana kumisidzana navo. Let's take it and let's do.
ngatitange kutoekta izvozvi. Hapana nguva yekutombomira. Aiwa Varakashi ndo watiri kutoda. Varakashi tiri kuvatsvaga, hatiri kukudai chaizvo chaizvo. Taakuda kusangana nemi. Chenjerai kuti rimwe zuva muchifamba muchiti muda kuponda vanhu semayuthi mukarohwa mukapera mukufa imi. Nekuti kukutyai chaiko chaiko hatichatokutyai imi Varakashi imi. Hatina kwatinosvika tingoramba tichitiza wapfana waning'ina wedu nekuda kuti makapfeka chizita chekuti ZANU-PF. Harichisina chiremerera zita ramuri kudada naro. Saka muri kuzvinyengedza nezvinhu zvisina basa rese. Pfungwa dzenyu dziri too shallow. Makapusa zvisingaite. Harichatombotyise kana kutomborema zita renyu. Manje muchapedzisira maakutya kudeedzera zita rekuti ZANU-PF. Marigali amuri kufamba makapfekayo nemaslogani amuri kufamba muchideedzerayo. Vakomana muchenjere imimi. Ngatindikuudzei zvangu. Asi kunyanya vanhu veopposition munenge muri kukurumidza kumhanya imimi. Muri kukurumidza kumhanya imimi. Itai zvinhu zvenyu muine mamwe maonero anenge akanaka, anenge maonero echirume. Nekuti murume anotokompromiza. Tinozviziva kuti hamudi kunzwa zita rekuti ZANU, asi murume chaichai anokompromiza. Ndo zvandinoziva inini. Mukaita varume vasingazive zvavari kuda, tichakunzwai muchikurumidza kutanga kutungamidza mazita ana Chamisa anani. Imi murida kupushira kuti patange kutonzi patewo neopposition iri kuekta pakati penhau iyi. Ipapapo ndo pamutotanga kutobvongodza. Ipa muri zvibvongodzera mega imi veopposition imini. Nekuti ana Gezawo kuti vazirambe vachizviti tiri weZANU-PF. Vari kuiziva nyaya iyoyi kuti pakangonzi pane opposition inotsikwa-tsikwa. Imimi muri kungomhanya muchingoshedzera, Chamisa, Douglas Ngonzora, Nhingi, chimbomirai. Hapana munhu anovaramba avo vana veZimbabwe avo. Vanorambwa naniko? Vanogorambwa kuti vatadzei? Ndo vakauraya nyika here? Asi muri kumhanya.